kudaro kwabasa. Apo. Ne kitchen yacho moiona ere. Icho. Chapindira. Hani? Ndinofana kuti amuchipururudza hani. Tiwanewo simba nesuwo. Mururapo. Muende ndinokupa izvi something. Asasi village. Zvina basa totenda zvina basa. Kuti ndikunomupa juice. Juice? Yeah. Icho. Chiuya Yamba. Mbijana. Uye kusere kwake Kuti avana kawawe. Uti awukwima mbijana. Kanganjore. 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 Number 2 dzakuna 6 izvozvizvi saka munongona kuti busy yachoni guys kubva zvatakauya kuno uchiredza satatombeta off hapana weekend hapana kuti Sunday ikurura because idzimba misha ikati misha miviri yatofana kunge taita zvatwa pano asi tangotenda kuti basa riri kufamba zvakanaka tasai muone kitchen payava kitchen yedu vachiri chena Vari pano vachiri chena. Tiudzei tinzwe. Sokunzwa kwamaita zvitaurwa nasista ndo zvaitwa pana apapa. Ndo mudhuri munoona watapedzisa hedu nhasi kuvaka kudai. Apo pemunoona pane mazino tatakamirira mawindow frame yedu asvika. Saka tinotarisira kuti mangwana tinotomatsveta makuseni tadero totorovera marata pane room iyi munoona iriko. Saka pari zvino tinokwanisa kuti kitchen yapera ikuvakwa. Kitchen kuvakwa yapera. Maita mazuva mangana apa nyai munun'una wangu Witso for the people. Kanganwa semunhu Witso matatu. 3 days. Kuvaka sikuti taifanira kuita hedu 2 days. Takamboshayiwa pitsend. Yaitibatsiridza pakuvaka saka dzazobuda dziri 3. Sa Witso uri sei? Right zvisingaiti. Kuneteve. Eya nhasi kwanga kuchipisa kubatanidza nekuneta futi asi izvi saka todii. Zvekuita hapana panongoshota kuti ndione bhathi chete ndo iri kushota iri kuita sekuti munhu ati netei. Ukangopinda muna save zvakaita. Zvobva zvatoita. But zvakakona kuti kushingirira kwakabhadhara. Yatopera. Pasana month tatana mavhiki mangani kwavo 2 weeks handisi. 2 weeks tasimudza midhuri yedu uchimbodzosa kuti vachichena. 2 weeks kana kuti womboenda kure uchida inototara nchidedzeresa ngatohuratisaona vachichena. Ndizvozvo. Saka tingangoti vhiki mbiri tasimudza midhuri muviri. Gomba boy vari pano navamunovaziva handei timbopinda tione mukitchen tione yanechepana tione icho chobviswa here morevesa here mai yakira uyai mupinde mukitchen yenyu uyai pamberi pindai tione pinda mukitchen yenyu kuvinga indepi vengi yaenda kumombe ketipinde kotikoti icho ndito zvakakurai wazviona nervous pinda tasaone kureba kwakaita kitchen Witso chaiche munhu murefu asi tosvikiri yarebesa shakala pane zvidobidobi zvichazoitikawo obviously takataura dzimba dzedu tikudzipenda tine pendi yedu yatoshandisa kushema saka pendi muchazoona zvidavadoda vade kuzhoka sati tapedza
vachata floor yavo vachaiswa zvimabhenji ndofunga kunoko hamunyanyi kuita zvibhenji pamakicheni handisi kuzhe kwedu kwagutu zviri popular zvimabhenji zvokuti vambozvitaura ka ndo makicheni atinotoita isu anenge ane zvibhenji pashe saka vanenge vane chemukati nechekuzhe saka chistondido handisika kangenjoro takuita kugomba rakangenjoro guys kuona kuti amana pana pakarogwa basa apo nekicheni yacho moiona here icho chapindira hani munofanira kuti hamuchipururudza hani tiwanewo simba nesuwo mururapo muende nendinokupai zvima something asi asimufiriji zvina basa totenda zvina basa kuti ndikunomupa juice Yeah. icho chiuya uye kusere kwake Mbijana. Kanganjoro. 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 ndo zvakanaka masapota anodiwa hande kugomba rakangenjoro pari kubuda mavhu guys nematombo ari kubuda mukomana ari kushanda radza mukomana ari kushanda zinamboitu oda dhiringi rakasimba morionere guys mashemari enyu ndo ari kukuduburwa kubva paekera yai pauyu muzasi muchiuya apa pauvaratidzi pinda mukati megomba rakutanginjoro richapindika manje wakudatonyura zvewe warishingirira mangu asati abuda moneri ajaira Adojaira. Moko wemunhurume manje nongowa timbara. Saka zviri kufaya mai manje nongwati saka vachiri chena rinenge richinzi mambita mangani iri rinenge richitonzi 2.5 chaidzo meters akamira mukati iye kana kange asvitswa imomo anyurira saka tongoti maybe mangwana rizvogona kuita padoko mangwani kunokesoka ukatopfava yatonesa nehapa chete wakaita chomukwidza asi chadhirimusa mangwana but kwaukamira osaka kuzasukwa kusina matombo kukatova nana saka itombo rinosvikapo rozongotanga kutakuira ivhu muzasi ndozvarakaita rine maleya one maleya kuti pave omere pavire rakangobva riri pasara papfava zvafanepa nepa pane fonye panokwarika hapachina matombo saivhu rakona rakaita dongo but amangwana anopedza hadhiringi tinokupawo zvako dhiringi rimwe riya unoriwana because washanda zvazisingafungiri uri kasimbe keni daikusaizazve kutoita vana 2 kuratidza kuti ubaba
signature. Wablessa gomba. Don't babatika, babatali. Don't tattoo your love. What is the love tattoo? Iripo takati angara tizifana. Uchida komkomba lako. Tenda icho. Turiya sara sofa. Ya tongoti tingati iwana nditi ka toilet ne bathroom. Toilet ne bathroom atingati midhuri mukuru kwazvo. Kufura yamabvai. Kwatabva ndokuombe. Kwatabva ndokukuru. Wendwa pava padhuze. Ungazomboziva here kuti pana papa kangoita ground. Wavamusha wakanaka. Wavamusha wakanaka sister. Wakanaka ndakutovachiva kenyi. Makutovachiva. Zvokwadi naMwari ifikedu. Naivo vanoshanda umhani. Mangwana pari kuitwa chii panapa? Mangwana apa pari kuitwa roofing apa. Nokufita ma window frames epakitchen apa. Taitarisira kuti dai pitsend iripo taiplaster. Gomba retereti richipedziswa kuchera. Wapana pitsend. Pitsend sitovimba kuti vakaziviswawo. Pitsend iyo ishoma. Wani iripo asivashanda imwe. Mangwana. Woma vaudza. Ndavaudza. Muvaudzi nhasi kamani handisi. Ndavaudza. Ko rimwe jecha rachoni. Vakatotora pitsend iyo ndio inoshanda paplastering. Wamusvika jecha. Ivo maida pafloor. Jecha rinodikanwa rokusanganisa. Saka mangwana muri kuti tinokwanisa kurovera mazen'e nekuplasta. Ndo zvinhu zvakanyanya kukosha mangwana. Ndo zvinhu zvakakosha mangwana. Saka tikutanga nehosi. Tikutanga nehosi iyoyo. Ichipera kurofiwa yatakutoplasta kunze. Mukati munozopedzisira. Tikatanga nekunze totopinda mukati. Uko ndotomboya ndomboti ndo zvandotoda we. But wazva rakanyanya kutema manje. Makanyanya kutema. Haiwa turuzi riri. Turuzire kurowa kudai. Handomborowa mchana. Uko ndofana itori mtemo ndofana kumborowa pangu. Chikona changu icho anomborowa rovawo. Right. Ngale ndisiri allergic kupendi ndaikupenjera iwo muchipesa zvino. Motozomudata kuchiredzi hospital. Alright, haiwa zvinechionekwa. Zvinechionekwa ndichitenda. Saka isusu guys tinokubatai mangwana takuita zvinhu. Apa takuda kuti timhanye kwavirawo nenyuwo nimbonozororawo zvakare. Ndizvo zvenyu. Tinotenda vashamari. Basa redu riri kufamba zvakanaka. Ende tinotonzwa kufara. Gomba ratopera kudai moti kwasara chii ipapo. Kwangosara kuvaka chete tobva tapesa basa. Amen. Netatovhara ikangopera toilet nebathroom. Amen. Tinomutendai mashamari.